chovapa timunyanzi tirori ndiyakazira ndandi vape Anjona Aziziyane kunge matsangana mabhosho kunge zvigure nehosho Aziziyane kunge jijinari nemudhosho Aziziyane kunge machills nesex kunge bhebhi rako naex Aziziyane makuwa namaive panext kunge first boni nelasti Aziziyane kunge pashoni natawazi seze isine mashawazi Aziziyane kunge mbari netonazi kunge weti nekodrazi Aziziyane kunge kalidi nemadhiri kunge mota nemavhiri Aziziyane kunge panapa nepandiri kunge breakfast nepambiri Aziziyane kunge roki nerumba kunge nyaukingi nashumba Aziziyane kunge kudhipisa nekuzvimba kunge kujima nekusimba so Aziziyane kunge jisi nebet company ini natirori chinhuwani saka Aziziyane kunge mirawo nemabhitsi tirori nemahitsi so Aziziyane kunge tirori natashboy kunge nganga nemushonga wechiboy Aziziyane kunge tiyeni vadho nahacho kunge tirori nevanhu vacho so Aziziyane kunge alivieti nateslips kunge kizi nemalips Aziziyane kunge tomato sauce nemachips kunge simplex nakriaziziyane kunge vape natirori kunge mwana mudiki nezvidhori Aziziyane kunge munhu ane jongo nerori kunge munhu amuka nemakori Aziziyane kunge bhurugwa nebhadi kunge chachi nesande Aziziyane kunge inini nezvibande kunge kumasviko nekudande so Aziziyane kunge tipsi nebhanditi kunge ticha nechoko handiti Aziziyane kunge kutaura rangu neshiti kunge munhu webhora nekiti Aziziyane kunge inini nauyo kunge uyo neuyo Aziziyane muzukuru tachibhatani izvozvo ngazvizosiyane Aziziyane no hazvingasiyane zvikasiyana zvingatosiyane no Aziziyane izvozvo ngazvifanane because iwe Aziziyane kunge matsangana mabhosho kunge zvigure nehosho Aziziyane kunge jijinari nemudhosho Aziziyane kunge machills nesex kunge bhebhi rako naex Aziziyane makuwa namaive panext kunge first boni nelasti Aziziyane kunge pashoni natawazi seze isine mashawazi Aziziyane kunge mbari netonazi kunge weti nekodrazi Aziziyane kunge kalidi nemadhiri kunge mota nemavhiri Aziziyane kunge panapa nepandiri kunge breakfast nepambiri Aziziyane Aziziyane